Muri yeZimbabwe zuva ranhasi richiti 20 August 2023. Aiwa, ndauya nemashoko angu ekupedzisira muZimbabwe yakasakara, muZimbabwe yakaparara, muZimbabwe yamunoziva ine nhamo nematambudziko. Zimbabwe inoudzvanyiri tikati aiwa bye bye Zimbabwe yamatambudziko, bye bye. Tikati aiwa bye bye nhamo, bye bye. Tikati aiwa rugare huya, ugare huya, titambe tese, tigarisane. Inini ndiri kuti shoko rangu rakakosha ndiri kuti 23 August izuva rekuti tiende tinobviswa zvikwekwe zviri kuti sveta ropa kwenguva yakareba 43 years asi dzekutamba nadzo pasina zviri kufamba. Vana veZimbabwe hatingapi varume ava dzimwe 5 years dzekuti tinge titambudzika. Tiri kuti musateerera zviprofita, tiri kuti musateerera mashoko ese ari kutaurwa nemaprofita vese vari kutsvaga mari. Vaprofita vese vanobhadharisa, musateerera mashoko avari kutaura. Chiprofita chikuru chiri mumwoyo mako, chiprofita chikuru chiri pauri. Iwe unozviziva iwe zviri kutaurwa nemwoyo wako, nekuti Mwari vakati garai mandiri neni ndigogara mamuri. Mwari kana vachigara mumunhu vanogara mumwoyo wake. Ndiko saka zvichinzi mwoyo wemunhu ndiwo unofanira kuti ururame kuitira kuti Mwari vagogona kugara mauri. Saka chiprofita chikuru mwoyo wako iwe. Mwari kana vachitaura newe vanotaura newe nemwoyo wako. Saka isiri kuti hakuna munhu ane dzakakwana ari kuenda kunovhotera nhamo, hakuna munhu ane dzakakwana ari kuenda kunovhotera zvipatara zvakaora, hakuna munhu akakwana ari kuenda kunovhotera vanhu vasingabhadhari vashandi vehurumende. Hurumende kuti inge ichinzi hurumende iyi iri kuita basa rayo, hunge ine vashandi vari kufara. Hurumende yatiinayo yakadzvanyirira vashandi kwenguva yakareba zvokuti chero naivo vashandi havana chido chokuti vange vachishanda zuva rimwe rimwe. Kwangowo kuenda kuti aiwa ndingagodikwa, ndingaswere ndiri kumba, hapana zvimwe zvekuita, asi ivo pachavo vasiri kufara. Saka tiri kuti handei tinobvisa hurumende iyoyi yatiinayo yana vamunangagwa. Tise hurumende ine zvido zvavanhu pamoyo. Tise advocate Nelson Chamisa tinoziva ibasa rinorema, tinoziva chinhu chatakatarisana nacho chinorema. Kudzura muti kwasiyana nekudzura sora. Isusu tiri kuti handei neuwandu hwedu, tinovhota neuwandu hwedu. Izvozvo chete ndizvo zvichaita kuti tigone kudzura muti unonzi ZANU-PF system, inonzi ZANU-PF, tiibvise, tobva taizunza, tobva tairashira kwakadaroko. Toziva kuti nyika yeZimbabwe yasununguka, toziva kuti tava nama-MP anorwira zvido zvevanhu kana kuti anomirira vanhu muparamende. Toziva taane makanzela akamirira development. Rega ndikudze kuti kanzela ndiye munhu anenge akamirira president munzvimbo yamugere imomo makatomirirwa nakanzela, nekuti ndiye munhu ari kuona kuti apa pafiwa, apa parwariwa, apa pararwa nenzara, apa hapana mvura. Ndiye kanzela anenge achizviona zvese izvozvozvo. Otuma MP kuti MP kuno kwakamira kwakadai, manya usvitse nyaya iyi. MP mutumwa pakati pakanzela napresident. Saka president vanenge vane hurumende, MP achimhanya pakati, kanzela anenge anemi vanhu. Saka tiri kuti endai munovhota neuchenjeri. Musati isu tichangovhotera kanzela chete, kana kuti tichangovhotera MP chete, kana kuti tichavhotera president chete. Aiwa, tiri kuti kana uchida shanduko yezvokwadi, enda unovhotera kanzela, wovhotera MP, wovhotera president vetripusi. Izvozvo ndo zvichaita kuti mashoko edu ange achifamba zvakadi zvakanaka. Saka isiri kuti mwana wese hande 23 August hande unovhotera advocate Nelson Chamisa, enda unovhotera mabasa, enda unovhotera utano, enda unovhotera zvikoro zvakanaka, enda unovhotera infrastructure yakanaka, enda unovhotera ugaro hwakanaka, mari muhomwe mako. Dzimwe hondo dzatiri kuita nemadzimai edu kudzimba, kushaya mari muhomwe. Zvimwe zviri kuitwa kuvana vedu, kushaya mari muhomwe. Kana une mari uchigona kuchengeta mwana wako, hapana need yekuti aite sugar daddy. Chero akaenda kuuniversity haana need yekuti aite sugar daddy kana ane pfungwa chaidzo sedzomunhu. Saka tiri kuti mamwe matambudziko atiri kuona nemimwe minamato yatiri kunotsvaga nemiteuro nezviprofita nechi zviri kukonzereswa nenhamo inonzi ZANU-PF. Saka chiprofita chikuru ndati mwoyo wako, handei simba unaro pavhoti yako, enda unovhotera shanduko. Usavhundudzirwa kuti inoonekwa. Taurai nehama dzedu dziri kumaruwa muti haionekwi pawaivhotera. Vhoti yako isikireti yako, vhoti yako isimba rako. Enda unovhota mwana weZimbabwe.